chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo 26 minutes past 9 ndopafika nthawe 4 minutes kuti tive mpheso na ora za 9:30 icho kwa demu ya Zimbabwe ndiri mukalibe kufamba mukalibe kufafedza nekutsotsura ziri kuitika matima na wasanyika ino gara makazi muri ya Zimbabwe ndapindira pano neche murume akanotura runyoka kana kuti iyo haunoshedzera kuti iyo mushonga ukuti mukadzi wake hasabuda chikonzera iso kuti mukadzi wake utabonde apo neapo patasinga mbati nyaya iri kuyayo ndoda kutanga ne update muri ya Zimbabwe yanyaya tikaita musi weFriday ndakanga ndinaseka unda pano ye murume handobva kumchora shanga nyaya kumchora shanga muri ya Zimbabwe kamira kadai kune vasina kuinzwa kuti yakafamba sei mukoba KB ne muri ya Zimbabwe ndivakanga vasipo pango social inzwa muri ya Zimbabwe kune murume ane vakadzi vatatu aine vakadzi vatatu kudaro akaroora vakadzi ano kuda kwete nekuda kuchitendero asine rudo rwake kukombisa nokuvadiwa ndokubva ita vakadzi vatatu akaita ubochina anovo chifo ndokubva afa nekuda kwenzira yaMwari pari zvino muri yeZimbabwe murume uyu akaunganidza hama dzake mushure mekugara nevakadzi vatatu avaunganidza kudaro zvikanzi hama dzangu uyai pano ndine mashoko andoda kutaura nemi pane zvendoda kukuzivisai chikonzero denga rine zvendataura pandiri Daniel Roshi will be before wakachiwemba kiminikaja iritiforika inzwa muri yeZimbabwe inzwa National FM zvakazoitika ndezvekuti pakaungana hama dzakachedzera hama dzake dzagara ipapo zvikanzi inzwai hama dzangu onai vakadzi vatatu vandiri ava vakadzi ndevangu ava asi ndiri mashoko andoda kukuzivisai iko zvino zvisati ndafa regai ndigare nekugarisai nhaka kunyangwe ndisati ndafa inzwai muri yeZimbabwe pavakadzi vatatu akanongedzera mumwe murume zvikanzi vakadzi ndevangu vese 1 ushu iwewe kana nchinge ndafa kanyemba uri kutora ushu murume akanongedzwa ndio hukama hama dzake okay. ndobva aine mozvakati kuna Philip wako uyu ndobva aita kuna Shugeta zvikanzi wako uyu pavarume vatatu vakanongedzwa vese ava vachiratidzwa vakadzi kuti inini kana ndafa mukadzi wako ndeuyu inini kana ndafa mukadzi wako ndeuyu inini kana ndafa ndikadzi pane 1 munhu anga asina murume Shugeta anga asina mukadzi okay. 1 murume anga asina mukadzi ndokubva anzi iwewe ndiwe une mukadzi wepakati uyu kana ndafa vanhu vakutooneka zvikanzi nevanhu pamwe kutanga kurwara kuita mudaro zvinhu zvarutaura zvakamboitika kupi zvokuti unogarisa vanhu nhaka usatoita sei usati wafa izvezvi akatongonzwa shoko rekuti mukadzi wakarodana nani pakati pedivi apa anotori noise asi ari kutigarisa nhaka vanhu vakuda kunobuda yeri zvikanzi dzokai vakomana pane zvasvika futi pandiri shoko ndoda kuzadzisa munin'ina wangu iwewe wandepa mamwoyo mukadzi wepakatiwe hazviite kuti ndikupe mukadzi izvezvi hauna mukadzika iko ndikokugarisa nhaka usati waroora wako iwewe pachako nzo zvandoda kukuudza nekuti hauna mukadzi ndakutendera ndini pandinenge ndiri kwaMasivanda pandinenge ndiri kwaChihera ndinogona kutokuudza kuti nhasi kwamamwe handiko enda hako kunyangwe ndiri mupenyu pindambo ndakutendera uye akangosekawo panoona kuti zvinoita here but pakakuda 2-3 weeks vanhu vanga vakutoona mukadzi uya nemurume wakapiwa uyayo vatofambidzana ende aitoonekwa achitobuda mumba muchina uyu zuva rakachika nyinga asatizika kuti asema vamwe vanhu vakabvunza vakati mai nyaya yamuri kuitai muri kuitirei shuwa mungapiwa here mumwe murume nemurume wenyu muripo zvikanzi izvo inini zvandakaita ndezvekuti izvo ndiri mwana ane tsika ndakabva kune vanhu zvandakabva kune vanhu ndiri kuti inini kana murume akaroora sekuroora kwaakaita mari kuendesa kumba kwedu handifaniri kurasa murayiro kana mutemo wandinopiwa nemurume wangu nokuti murume wangu akaroora ndoshoko rakabva muromo make saka ndinofanira kuita sei kutevedzera zvikanzi ndikubva agara so veukama vakaunza nyaya vachiti zvakuitwa nehama yedu hatisi kuzviziva zviri pamutemo here kuti munhu anogarawo nhaka ari mupenyu uyezve mwana uyu zvaari kuitwa izvo haana kuudza vabereki vake ari kushandiswa nevarume vaviri but iye akaroorwa nemurume 1 ndokubva vagara vamwe vakadzi ndakakwanisa kutaura navo vakataura kuti hatikwanisi kupindura nyaya iyi vamwe vakadzi vaviri vaya chatinotaura ndechekuti isusu tiri kumirira kana Mwari atonga kana iye afa akagarisa vanhu nhaka kuti chichi chaitika uyu murume akapiwa mukana wekuti kana inini ndiri kwa maiguru iwewe une mukana wekuenda kwa mainini ndiani kumurume uyu muning'ina uda ndibudeo aiwa kwa baba mukuru batari ukama regai tizonzwa kuti nyaya yacho yakafamba seiko update yabdati ya makutu ndiyo kanyumbani ya mhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ndeku kwana Loveliness Madimbo mtora shanga right murume uyu agara pasi nevanhu varatidza kuti shamwari wako mukadzi uyu kana ndafa wako mukadzi uyu kana ndafa wako mukadzi uyu vanhu vakatobona zvinobuda here kuti vanhu vanogariswa nhaka vari penyu ndokunonzi kupenga mutana kurwara vachikobuda geri zvikadzoka vakomana pane zvimwe zvaiva pandiri
iko zvinozi iwewe une mukadzi wako but kana ndafa mukadzi wako uyu wachagara naka uyu ndiye wachagara naka anga asina mukadzi wechibvanzi iwewe hazvichaitika iwe because ndechita singa munhu uri kushainira kukupa mukadzi ini sani ndafa iwe usitorina futi mukadzi kumba wako saka izvezvi ndiri kukutendera kuti pandinotenderera nemajudisi kuvakadzi vangu kumbaku kana ndisiko ndiri kukutendera pinda nekubuda ndindatendera haisi mhosva hausi chikomba iwe uri hama yangu ndakupa mukadzi wewe akangoita sekukuramba pane vanhu but pasina mazuva vanhu vakaona muchinda uyoyo akutopinda kumba kwamaikuru achitopinda achitobikirwa achitogeza achitobuda zuva rakacheka nyika nyaya yazonetsa ndekuti veukama vakabvunza vakati hakuna mutemo ukada kuti munhu anokwanisa kugadza munhu nhaka iye ari mupenyu plus mwana uyu paakaroorwa akabvisirwa mari yemunhu mumwe chete but vanhu vari kupinda mumba mumwe chete imba vanhu vaviri munhu akaroora mumwe chete hama dzemukadzi uyu dzikazvinzwa tinorarama panapa here ndokubva vataura nevanhu ndobva panyaya ndokubva ndataura nemukadzi uyu ndichimubvunza akati makaroorwa nemunhu 1 but shoko riri kusvika kuno rinoti munopindirwa mumba nevarume vaviri mushure mekutopiwa nhaka nemurume wenyu kuti une kodzero kupinda umo zvikanzi handirambi ndo mashoko chaiwo chaiwo uyezve ndiri mukadzi akatendeka murume wangu akaroora kuvabereki vangu akabvisa mari yakafanira inoinyirana neni saka ndichateerera mitemo yese inobva kumurume wangu ndiye akati munin'ina wake ngaapinde mumba saka zvakataurwa nababa ndinotenda ndinobvuma ndiri mwana netsika right hey veukama vakati ndizvo ndobva ndabvunza mamwe madzimai maviri ko imiwo makapiwa varume zvakare muchaita sei zvikanzi hatina mhinduro tichamirira zuva richasvika kana kuri kuti murume une ndiye atakakufa zvichaoneka ipapo zvichaitika asi pari zvinozve hatina mhinduro ndobva vanyarara murume ari kupinda mumba mukoma kb chabvondoka musha wese wakarara amai guru amai nini nemukadzi wokugadzirwa nhaka pamwe chete nemurume wacho nababa munini vayo kupiwa mukadzi vese vari kurwara chirwere 1 chiri chirwere chepabonde mai guru yes mai nini yes mudzimai wokugadzwa nhaka yes nabamunini vacho naiye murume wacho vese vakurwara chirwere chimwe chete chepabonde chabva kupi chirwere ichi ndiani vana maigurota vakupopota kumurume ndiani aita zvinhu izvi murume ari kushedzera kuti takawanda kapanapa kana muchiti takawanda muri kutaura nani vamwe vakadzi zvikanavakaitofunga ndo makazvifambisa sei kuti muite mukadzi achibva aenda kuvabereki vake achibva anotaura ndo zviri kuitika pakurwara pano pakasvika nyaya kuvabereki vabereki vachibva vashedzera kuti shamari yangu mwana uyu anove mukadzi wako ngaagare kumba kwako tiri kuda imwe pfuma yechi2 muri kushandisa mwana wedu kuita mukadzi wevarume vaviri ende akazvitaura ndiwe uchiti wakaroora kana wakaroora iwewe une kodzero yekupa mwana wedu umwe murume saka izvezvi hatina chatinotaura nayo kurwara kana kufa ndezvekwako ikoko asi nokuda kwemashoko iwowo chete satagara pasi kuti nayo tuna mopo dzinoonda 6 kubva kumukwasha nokuti muri kuchinjanisa mwana wedu wakatengesa mwana wedu babeshapewo chirwere chepabonde ichi chabva kupi ndo pari kunetsa ipapo bamunini vasati vaunzwa mumba nabamkuru madzimai 3 nemurume wavo vairwara here vanoti hatisamborwara senge maiguru atoshedzera kuti hamuna kumbogara makaitika izvozvo muno saka tinetarisira kuti kuimba iyoyo ndokwakubva nechirwere kuchiburikidza nemunhu akapinda ikoko asi hatikwanise kuti uyu bamunini vava nenguva yakareba sei vapinzwa mumba izvezvi bamunini ka vakutokwanisa mwedzi vapinda mumba bamunhu ndopauya chirwere chepabonde bamunini vari kushedzera achitiwo kugara kwangu kwese asi ndamborwara chirwere chakadai ichi bamunini vabvuma here kuti muimba yemukati vari kuita vasina kudzivirira vabvuma mukadzi ndakapiwa kwanzi haisi sikireti zvinozikanwa vakamboenda here kunotariswa kunoongororwa kunoteswa vasati vasangana namaiguru vasati vapinda havana kuenda kunoongororwa vakangopinda nguva yakangonzi pindai vakabva vangopinda havana kunoongororwa paka beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down hemeni o varo
saka vese vakokorodzana here banini bankuru akazi wenza ari atatu kuti aende kuchipatara akarapiwa kachitenda chapamphasa. Nyaya iri kunetsa mukoma KB ndiyekuti vanhu vakaungana gadzingori nharo nikupikisana kwavari kuita but apasati paitwa chipatara apa. Okay, zviri kunzi nevateereri chirwere chipi ichocho toda kuziva concern Mudimba Kobulawayo. Chirwere chepabonde andisi ndingataura nechiti kudii mukoma KB. Okay, pane zvirwere zvepabonde anditi zvakasiyana siyana ichokwadi. Saka vateereri vada kunyatsa kuziva kuti chirwere chipi chepabonde. Neimwe nzira ndingati vese vari kuita maronda. Okay, STI vakuita maronda kwakavanzika. Mungazive here zita rechirwere ichi kana vakamboenda kuchipatara? Right, nokuti ndichitaura nababa munini vakamira side rawo vanoti iwo vanokwanisa kuita senge munhu ari panguva nemunhu kadzi kutora nguva yekuburitsa zvanhu zvinofanira kubuda pamunhu rume kana achirasa mvura. Chirwere chipi ichi? Bandiki pavanoenda kunorasa mvura vari kutora nguva. Yes, vachirwadziwa. Yeah. Okay, all right. Okay. Chirwere chakabva kupi? Bamunini vasati vauya mufamily iyi manga musina dambudziko here. Bamukuru pavakangoendeswa kuloni chete. Yes. Vachiongorora kuti vari kuqualify here kana ndazofa. Ivo baba munini vari kushedzera kuti upenyu hwangu hwese asi mundasangana chinhu chakadai isocho. Okay, regatinzwe murume uyo itsotsi nekuti zvareva kuti anga akutoziva kuti ane chirwere but kumwe kuda zvemahara kunoparira chokwadi naye KB. Ini sekuziva kwangu hakuna murume anofanira kakupa umwe murume mukadzi wake kana takutaura zvekuti hanzi zvekutemana nematemo zvinotangira right mukudanana nemudzimai wemuridzi ko avo zviri kuita nyore kudaro. Hakuna zvinoitika zvokuti munhu achiri mupenyu anopa mudzimai wake kuti kune mumwe murume. Nyaya iyo haitenderwi mukoma pe kungofungira chete kuti panenge pane zviri kutoitika matema anogona kutobuda. Ndiyo chinhu chisingagovana. Ndingakupa GD6 yangu kuti mbotenderera mufana wangu imboita zvakadai so but mukadzi apiwe munhu. Zviri pachena izvo kanyemba kuti bamunini ndivo vakonzera chirwere icho nekuti bamunini vasati vaenda kuna maiguru paisarwarwa apa. Okay, hanzi chirwere icho chinonzi syphilis kanyemba paipapo Cloud Fore kumudzi. Syphilis. Yes. Syphilis. Okay. Alright. Tinazo zviremba pano. Vapindira baba Bibi kubudiriro. Mamuka seko bosho na kanyemba chirwere icho chinonzi syphilis. Ndi baba Bibi kubudiriro. Yes. Vateereri vakutoti pa nemazita. Mushure mekunge matsanangura zviri kuitwa nani? Na baba munini. Syphilis inorapika here. Si chinofanira kuitwa nemhuri iyi iri kumutora shanga. Kana vakaenda kunorapwa panozoitwa sei mushure mezo. Regatinzwe kuti vamwe vanoti kudini haiko masaisai kwamutare ari kubreka titiro plani. Tatumira kumainjiniya kuti vataure neTransmedia kana pane dambudziko rofanira kugadziriswa rigadziriswe. Saka tamirira kuti mainjiniya vatiudze kuti zvinofambiswa sei. Mukoma kanyemba nabhozho matikuvadza masaisai ari kudambuka. Tarasikirwa nemamwe mashoko amuri kutaura Edmo Chanditeya Buhera South Beshnafu Bridge. Yes. Tazivisa engineering kuti ndiwo dambudziko ramuri kutiudza pano kuitira kuti vakwanise kutaura neTransmedia. Iwo ndiwo vanoziva kuti dambudziko racho rinogadziriswa sei. Tinotenda baba Isabel pfapfaidza ishimwe. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mwendere mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsodzura tiri kuitika matima nose nyika ino. Paka. Sorry. Mutora shanga. Muchiri kuntora shanga. Alisanda buda. Ndishiri kumtora shanga. Zviri kunzi nevateereri panapa chirwere icho chinorapika asi vanenge voenda vese ndinonzi maita naka mangwenya ndiri paSolomio. Vese vari 5. Maiguru, mainini, bamunini, baba.
wense wakatarairi hamai kumagunde he kumagunde hamai kumagunde he kumagunde chekesa msutu he kumagunde kufamba uko vakananga kuchipatara. Hei, nyaya ndiri kutaura panapa mhuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Mutora Shanga. Ndadzoka zvakare kuMutora Shanga, imbondiregereraiwo ndimbopedza shungu ndiri ikoko. KuMutora Shanga kune murume anga asingagutsikani nemukadzi wake. Kana ndichiti kusagutsikana nemukadzi, ndiri kureva kuti iye ane mamwe matorero aizviita kuti mukadzi wake anenge asiri kugutsikana naiye, kana kuti mukadzi wake anenge ari kuita gumbo panze. Kana ndichiti gumbo panze, inyaya yekuti ndiri kuti murume aifungidzira kuti mukadzi wake ari kuita chipfambi, ari kusangana nevamwe varume, iye ari akaroora. Murume akabva aenda kune vanhu vanobatsira, kune mwe godobori. Zvikanzi shamwari yangu, ndazama nepandirogona napo bati ndiri kutadza kubata mukadzi uyu, asi zviratidzo zvekuti mukadzi wangu ane zvaari kuita ndinazvo, asi kumuti dzvi handisi kukwanisa kumubata. Saka imhosva kuudza munhu kuti uri kuita chipfambi kana kuti uri kubuda mumba iye ndisina kumubata. Ndibatsirewo, ndimaona makukokota pamusoro pezvinhu izvi. Ndobva agadzirirwa zvakagadzirirwa, ndobva aitirwa zvakaitirwa, vaita zvima mixing zvavo kusanganisa konkosheri zvinosanganiswa, ndobva asanganisa. Hapana kupera mwedzi, zvikanzi murume shoko rakataura nderekuti chikomba kuti chikwanise kupinda mumba mangu chinenge chabvumirwa nemukadzi. Mukadzi iye kana abvuma kuti ari kuda chikomba, kureva kuti azvidza inini, simba rinobva kuchikomba ringapiwa nemukadzi. Saka vanhu vakawanda vanoziva kuti mishonga inogadzirwa nevanhu vakawanda, rikunzi rinyoka pane chero rinorwariwa nevarume vanenge vaenda kunobata kuvakadzi vevanhu, asi mukadzi ndiye anenge atenda iye achiziva kuti ndine murume. Saka ndiri kuda mushonga unobata mukadzi, wobva wabata murume wacho, pasaita kuzopomerana vachirwara vari vese. Ndobva aenda kunogadzirwa. Hapana kupera mwedzi, mukadzi ndobva tanga kurwara. Kurwara kwakatanga kuita mukadzi uyu aitora nguva zvakare yekuti akada kuenda panguva yekurasa mvura airwadziwa zvakare, uyezve akazenge akuzvimba futi kwakavanzika, kusvikira akutotora nguva asingaende kuchimbuzi. Murume anga akutoziva kuti zvandakaudzwa zviya nekuti akatoudzwa kunzi kana tabata ndo zvichange zvakuitika izvozvo. Murume aiziva baita ramba akanyarara. Murume achiziva ndokutaka kubvunza mukadzi wake, amai mwana, amuna here zvamakaita zvamunofungira dzimwe dzenguva pane kwamakafamba mukasangana zvo? Mukadzi airamba, kusvikira mukadzi akurwara muvhileji imomo zvakare manga muine muzukuru wake, mwana wekatete anga ari imomo, ndokutaka kurwara zvakare chirwere chakafanana ichocho. Yangove mbiri, baba vari apa havachakwanisi kufamba, baba vari apa vazvimba makumbo, baba vari apa vazvimba dumba. Kusvika mukadzi abuda pachena kumurume wake kuti murume wangu, kana kuri kuti une zvawakaita, aiwa ichokwadi, ini ndakabuda muno mumba ndine zvandakaita. Vakawanda vari kusvika panapa vari kutiti runyoka uru, rega ndibvume. Apo manje vakakuzvimba muviri wese, kumaziso, maoko, munhu akuzvimba zviye zvekuti kana akabayiwa nechigumo kudai anotora nguva pava madzvanya ipapo panotora nguva pasina kuvharika, pachiita gomba. Murume uyu ndokutaka kunzwa tsitsi zvakare kuti mudzimai wangu akurwara, ndokubva aenda kumunhu akamubatsira. Zvikanzi shamwari, kubata takabata, mukadzi wangu apupura, abvuma. Zvikanzi ndipe mari, zvikanzi mari ndinoiwana mukoma wangu, mari ndinoiwana, but iko zvino zvandira mari, ndiroda kuti undironore chivanhu. Murume uyu achibva auya, so zvaakaitwa ndezvekuti akapiwa mbudzi 2, but mari yaanga ataura iyo imari inosvika pa2800. Anoti mari yekuronora inowanda kudarika pamari yekuita sei yekubata, because anenge achiti iye ndanga ndichiti kana ndichinge ndabata vari kurwara vacho kana ndimbabva sechindadzibata ndo dzinofanira kubhadhara, but wadzoka iwewe, saka ndichada 2800. Ndobva ambobatiswa mbudzi 2, achibva avembiswa kunzi shamwari, ukasazondipa mari yangu zviri kurwara vanhu ndozvocharwara. Zvikanzi ndironorere vanhu. Murume uya ndokuya kuzoronora apiwa mbudzi 2, ndokuita 2-3 days mukoma KB vanhu vakazvimba kudaro, vanga vasingatyi, vanga vakutorutsa zvakare. Kusvika uya ataura pachena kuti sha ndofunga takanonoka, handichakwani.
Apo mudzimai ari kurwara. Nemuchimwe chikomba chamunharaunda. But ari muzukuru wake. Iye hama dzese. Zvakaita kuti hama dzakauya pakakondikana kuraunda vakanzi isu hatichakwanisi kusvika ikoko. Sara iwe une muzukuru nemukadzi wako vese vakanga vapamba 1. Apo muzukuru mukoma wake anoita basa rechipurisa. Anga aripo ipapo achiti zvakuitika izvi zvakaoma. Zvakazoita zvakare kuti munhu aiya kuronora uye akazenga akushedzera achiti inini wangu mushonga hausvike papoint yakadai. Ndakutofunga zvakare kuti haiwa hausi wangu uyu. Ndofunga vanhu vaibata kwakawanda pane kumwe kwavakaenda. Achibva ati iye rega ndikokushevedzera mumwe wandinoziva anogona kuita zvinhu izvi. Ndo pakazoshedzwa umwe godobori akabva uya ipapo. Magodobori ndokuita 2 but magodobori anga akushanda apa i1 uye pakasvika akasvika achiti mushonga wakashanda apa, mushonga wakati newakati, asi nini sanda kuroona rai chinhu chokutanga imhosva yacho inobvumiwa nemi. Imimi vaviri imimi munobvuma here kuti makasangana semurume nemukadzi but muchiziva kuti mhosva zvikanzi hongu takasangana. Makasangana kangani zvikanzi kana kuona kuita kana 4 times. Mbuya nemuzukuru. Wow. Muzukuru uyu ane mhuri here? Atori nemhuri yake. Atokura atori nemhuri yake nemukadzi nevana 4. Mbuya mukadzi nevana 4. Ko mbuya vane vana 3. Ende vaitoshevedzera kuti vaifanira kusava nevana 3 but pane zviri kuitika zvavari kutozama kumhanya nekuuchika kureva kuti kubuda kwaita mbuya vaitofungidzira dzimwe dzenguva kuti pamwe baba vari kurasika ndikazvivhima musango ndinogona kubata ndokubva vapindira muzukuru but huri utsotsi pasina ukama vavakaronga nazvo. Ndobva vaenda zvikanzi alright, muri yeZimbabwe inzwai zvimwe zvezvimwe zvakaitika. Mubatsiri akabva ati kune murume anova ndiye muridzi womukadzi, ndiri kukumbira kuti iwe muridzi womukadzi urasire mvura yako mugaba umu. Muridzi womukadzi ndobva arasira mvura mugaba. Ndiri kuzama kutaura wiwi ndobva yaiswa umu. Yaiswa imomo zvikanzizvo vamwise vese iwewe wakabata. Saka wiwi iyi yakahafurwa muzvimagaba 2 zvakasiyana. Wiwi yahafurwa muzvigaba 2 wiwi yahafurirwa muzvigaba 2 zvakasiyana yakaitwa nemuridzi womukadzi zvikanzi imwa mwisa wakabatewo, mwisa wekutanga murume wisa. Kana wama kudaro, kana paanopedza chigaba chachona auramba ukachibata unochiregedzera chodonera nepadumbu chichienda pasi. Ndobva aenda kumukadzi wake ndobva aita chibva chadonera pasi. Ndobva anzizo regai ndivabikire porridge. Ndobva wabikirwa porridge zvikanzi regai vamborara. Vachibva varara kudaro panga paine shamu yemutowa. Vanozononzi mutowa uyo vairohwa murume akapiwa shamu yekunzi avarove vese varipo 2. Ndobva vati kwapu kumukadzi vati kwapu kumurume. Ivo pachavo vaviri ava vekukonzeresa umwe achibva wapiwa shamu yekuti rova mumwe wako, umwe achibva wapiwa shamu yekunzi warova mumwe. Ivo ndo vakatanga kupiwa, murume achibva azopedzisira kurova vese zvikanzi zorora. Ndobva panzi tsvagai mvura mabhaketi uye achibva kupiwa bhaketi pasina nguva mukoma KB vanhu vatanga kuchaya varipo ipapo. Paibuda zvimwe zvinhu zvinoratidza kuti sekunonzi kana kuti mbudzi sezvinoita mbudzi kuti inobuda imwe mabhori akaita sei. Ndine urombo mukoma KB vanhu vakada kuzama kuda kutora but mukoma wemurume uyu anoshanda kumutemo ndiye airamba kuti panapa hapana chinoita sei hapana chinotorwa. Mapicture nemapictures ndokutanga vanhu kuchaya varipopo vakapedzisira vakurutsa varipo ipapo. Vapedza kudaro hama dzemuzukuru nehama dzemukadzi dzikati vanhu ava tisi kuvatora pano vachagara nguva vari pana. Tisu tichaona tega kuti vanhu vane kodzero yekuti vararama vapenyu. Izvi zvakazoitika mashoko iwawo mushure mekunge murume vanhu vapedza kurutsa. Vanhu vakuratidza kuti vanoti simba yokuti kasikana vaiti kana ukafamba vanotasenga vanhu vari kutatirika senga vanhu vanodzungu vachidonha vachishaya simba. Murume akutaura nekuudza vanhu mashoko ekuti kana mukadzi uyu apora inini handichamuda. Veukama ndipo vakashedzera mashoko ekuti haukwanisi kuudza mwana wedu kuti hauchamudi iwe wakanga wamuuraya nenzira iyi. Saka isusu tichatora hama dzedu pano kana dzichinge dzakuratidza kuti iko zvinozvo. So munhu akauya kuzoita zvinhu izvi akachajawo godobori wekutadza kuronora uyo ndiye akashevedzerwa kanzi izvo. Apo akabva anzi ndiri kuda mari inokwana kuita iyo 1000 US.
ndo mari yandiri kuda panapa. Mari inokwana kuita 1000 US ndo mari yandiri kuda panapa. Hama dzevanhu dzichedzera kuti iwewe ndo wakaita zvinhu izvi. Akazobvisa mari inokwana 700 asi aiudza wake wokuti shamwari uri kuanda kubvisa mari. Ndiwo wakandishedza kuti iwewe unoda kusunga mukadzi wako. Uye ari kushedzera kuti hongu ndakakushedza ka but takanga tawirirana ndichakubhadhara but uri kukundikana kuita sei? Kuroonora. But godobori uyu akabvisa mari inokwana 700 US. Achibva apa vanhu vanhu vachibva chaya varipo ipapo. Saka izvezvi vanhu vachiri pamba pemurume nemuridzi womukadzi uyo, muzukuru nechikomba chake, zvikuru nemukadzi wake vari pamba ipapo ndo pavakagara. Hama dziri kushevedzera kuti kana tapedza zvakare tiri kuti ararama, tiri kuda mhosva yawakapara yokupa mukadzi wana wedu runyoka. So mubvunzo uri pakuti muri yeZimbabwe, munhu ukaroora mukadzi akaita mukadzi wako, une simba here rekumuisa runyoka nokuti mukadzi wako? Uyezve kuroora kunoita here kuti uzoita zvaunoda zvese pamukadzi nokuti wakaroora? Iye kuisa runyoka pamukadzi kuvabereki kana kuti hama dzemukadzi imhosva here kumukwazha? Iko kuisa runyoka kana kuti locking system imhosva here kumukadzi wako uchiteya mhepo dzenyika? Gogo nemuzukuru vakunzwa sei? Varipo vari kungotatarikawo varipo sevanhu vanga vatora nguva mukoma KB nokuti pavakapedza kurutsa vakati kana ukamuka vaichasengana navo zvimarikidze kufamba vaidona pasi. Asi zvine shanduko here? Aiwa, shanduko nyaya iripo ndekuti vanga vasaindi panguva, kusarasa mvura nekusaenda kuchimbuzi. Saka vanhu vanga vakuzvimba, right? Saka iko zvinozvivaserera but simba nekudya kutomanikidzira vakada kusumuka kufamba ende vanhu vari kugarisa munzvimbo dzakafanana nemumvuri vakaenda pazuva vanhu tokukanganisika ende mukadzi ari kutaura mashoko ekuti maziso ake ari kuonera padhuze. Hey! Zvakatora nguva yakareba sei vakazvimba muzukuru nagogo? No, vanhu ava pakasvika kunyatsooneka kuti zvakunyanyisaka vanga vakuma senge kuma 7 days but vanhu ava vanga vane nguva sema 2 weeks pakatakuratidza kuti kozvinozvi vanhu ava pane zvakuitika pavari. Asi iwo vairatidza kuti vanga vatori nemwedzi vari vanhu vari kutochimhanya nokuti muzukuru ari kubvumira kuti akasangana akafona koko. Saka yangoti sevanhu vakuzivana vakangosangana dzimwe dzenguva muzukuru aitozviitira pamba nokuti aingodzi muzukuru ende aitopiwa mapisi chop tumapisi weki pamba nasekuru wake paanenge ari pamba ipapo aingotora mukana rikitipu. Ko iwe sekuru chii chakapota vafungidzira kuti mudzimai wavo ari kuita gumbo mupa gumbo panzi? Vanotaura ivo vachiti mumba mavo mafariro avo zvanga zviri zvinhu zvaichinja. Uyezve ane mangu mamessages aiona mufoni ekuti message unogona kuti uone kuti unogona kuona message ingoti iripo asi zvataurwa pakati usina zvinzwa kureva kuti pane zvataurwa zvibva zvadhilitwa uye asina kunzwa kuti chimira kupindura kana kuti pai zvechokwadi zvaifaya kozvatangira kupi kuti uzvibatanidza hazvisi kubatika masaisi ari kukatakata. Saka aitora kuti zvinhu zvaari kuona zvimwe zvinogumira pakati zvinotoratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvambotaurwa. Inini rega nditarise because patakabva paya handina kuzotarisa papi pamakabva kwazvatangira hazvisi kuoneka zvinongotangira pakati. Murume zvikanzi rega ndiende kuda godobore achibva apiwa handina chekubati kuti ndokunopiwa zvikanzi aiwa anokonzeresa kuti mbavha ipinde mumba ndewangu bata vese ndiri kuda vekubata vese achibva bata mudzimai nemuzukuru kudzokera kuna godobore kuti achagona kubatanidza. Unoziva makanikana uchistripa engine kana usingazivi maka kuti uzozviziva kuti kubva kuna 10 kusvika kuna 1 unozodzorerwa sei. Ukakutikana kuzvidzorera engine haibuka endi yakatadza kumuka kana chichika ikuti saka muzukuru nagogo vese vari pamba pasekuru. Apa hama dzemudzimai dziri kuti mukwasha une mhosva mhosva yake yekuti mukadzi aijamba maspika kaika yamboiswa pasaidi because uri kuda kuuraya mwana wedu. Saka isusu tinoda kuti kana munhu aroora mubvunzo wangu mukadzi ndewake ende akatobva kuvabereki vake achienda kunogara kumurume wake, simba remurume rinobva papi kugumira papi ndepapi paasingatongi asingaende asi mukadzi ndewake.
ukabona kabira nomwe murume unti hasha akanuka kudzigogoma unti hasha ukabona shora nedzimwe nyika unti hasha asi simba rako rinogumira papi ndinaro simba rekuisa security pamunhu wangu wandakarora. That's why muchiona kana ndafirwa nemwana wawo ndisina kubvisa rora vanoramba kuti avigwe nokuti handina kumubvisira. Awene chimwe baba batu hana kunyora zita. Bozho ndiri kukumbira ukanhamba dzagodobori akazonono baba pati zvatanga baba pati regai ndikuzivisei ndakaita dambudziko nenyaya yepaGlateway. Yes, vamwe vacho vanotodi shamari kana uchiziva vanhu vanorombesa tipe nhamba ndovanenge vakonesa kuti baiwe shaiti tisakirawo nhamba vakobana zviri zvazviita izvi. More blessing kutadza ushe kwachiri mumanzu wamuka seko chifu hachisi kubata chemuti. Tavazivisa veTransmedia kuti vagadzirise. Morning KB Runyoka Bo mukadzi akadaka kuita izvozvo nganoitira kumba kwavo. Aiwa ise mukadzi cheteka tinavo varume vari kukiyiwa nevarume. Runyoka Bo here nokuti murume yakakuroora murume wako here zvikudzikadzika pausapa runyoka mukadzi wako here zvikudzikadzika usapa runyoka murume wako kana murume amuroka mukadzi wako une simba here rekuita izvozvo kandi pane paunogumira pakutonga. Kana mafunga kuisa runyoka munodi kugara pasi baba naamai murume nemudzimai mudzimai onokiya murume onokiya mudzimai. But muchasvika here kumashoko kuhama dzenyu. Yes, munosvitsa mashoko kuhama kuti ndo zvatakawirirana ndo zvatakaita muimba. Varume musaisi madzimai enyu runyoka please. Ndinonzi pikisai baga zviri kuita WhatsApp simba rekuisa password. Okay, Shemu Nkandu KwaZulu-Natal South Africa. Simba rekuisa password ndinaro kana ndakarora kwatezvara ndinonzi Shemu Nkandu KwaZulu-Natal South Africa. Wozasiya daro izve zvari ari jozaka pamwe mukadzi ari kuda kuZimbabwe aregere iwe Shemu KB na boss ini hangu pachangu ini ndinoisa central locking system nokuti vakadzi atina zera nawo please ndinonzi Mr. Desire Chigwedeza all the way from Bakasa. Desire please Desire leka kupeteka nangu. Runyoka Bo anatezvera awo vaudzei kuti sit down kutonyarara chaiko handidi hangu nemashoko angu kana zvanetsa ngavatore nzenza yavo nekuti vakadaro anoti okay anotsiurika sei mwana wavo ko zvirwere zvepabonde havasi kuzvitya here vanozodaka kutaura chii. Ndinozi the radio inspector Shekman Matono paCranborn. Saka central locking system go. Okay, reka timbopinda muchitoro timbotengesa tiri kudzoka tichitora ka nhare dzenyu kandizvo uri chinhu chakanaka but akwandiri achiite. Reka timbotora vateereri vaviri vatatu. Ndaida kubvunza gogo vari kuti iwo runyoka rwanga ruriko kudhara kwete mazuva ano ko tadini kuti senyika tingotsvaga rusingakuvadze parliamendi yopasisa totonyora mubumbiro kuti runyoka kana wafunga kusa runyoka isauriro ruware handiti ruriko futi ruriko ruware hapana zvaunoona papa kune ruware kune majuru kune wemvura kungori kungopinda mvura chete zvatanga kune zvinhu zvekuti dzimwe dzenguva unonzi ukadya ichocho kana ukatewa uchikopedza kudya ipapo kune rwebanga ukavhariswa banga makiyi emota akobanaka zvakawanisa mukoma KB. Ameno rega tienzwe hanzi siyanai nazvo nagogo siyanai nazvo gogo vongorigo vachita havo here. All right, 13 minutes to 11 tombopinda muchitoro timbotengesa kana madzimai vasingade kuti tivaise central locking system ngavamire kuti jesachi mupfuwira 99.91%. Hey! Hevarume ende mupfuwira unenge uri kuvhara kuti usaoneka kana vakubuda.
Shingiraisi ya matutu Westgate. Uliseko mwana wa mai. Runyoka rwakanaka. Uruchiwa rwanyanya. Saka vano ngava zvimbe. Tinonzi tafadzwa Grey Kobla wayo. Anatafadzwa. Babesabio kana tazogara kama batirwa arikuitwa chimiti Kobla wayo. Kunomboda road show. Inotomboda road show. Thank you so much Kobla wayo. Ne masapotero amunoita ka National FM. Hanzi runyoka rwakanaka, ruchiwa rwanyanya. Saka vano ngava zvimbe. Ndinonzi tafadzwa Grey ndiri Kobla wayo. Kuri seko Kobla wayo. Ndoza kuti mune mashoko ari kubva kwa Saura vedu ve success. Regandi dzokore message KB pamberi ne central locking. Mudzimai kana wamurora atove mudziyo wangu wakakosha, so handirambidzo kakuisa reza wire kana electric fence, anditi ka electric wire pa fence yangu kuti mbavha isapinde. Mbavha ikarohwa nemagetsi ikafa ichidaka kupinda pamba pangu inganzi imhosva here. Remember, mbavha ikapinda inogona kugaya hora ikakuuraya, same nechikomba chinogona kungogaya hora ukafa, upenyu hautengwi. Ndinonzi Joshua Mazadza kuBorodale. Mashoko aya unaurawa gara wakagadzirira hawadi Kobla wayo hillside le #runyoka ndiso. Aripo here mukadzi ari kumboti runyoka ndiso? Hakuna. Saka kokungosiyana nezvekuita varume vakawanda. Okay. Muri kuti godobori uyo akauya kuzoflasha password yanga yakaiswa ne uyo here. Zviri nani kusiya mukadzi kana waona kuti mafambiro ake mahwani. Ndinonzi mufaro pa Hopley. Apo ningo karonga upenyu wese. Zvese uri kuita ungonzi zuwa 1 wasangana naye. Zvese zvafa. Ko iye kungogara asiya. Okay. Ndiri kuona situation yokuti mudzimai apora. Muzukuru apora. Yes. Sekuru nemuzukuru vachacharisana sei? Chamba utera. Izvozvi sekuru hongu pane nyaya dzakavamirira. Asi pachapora mudzimai nemuzukuru. Sekuru vana vari pamba apa vatatu. Vanenge vachiti kudini mupfungwa dzavo. Vada kutoongororwa futi. Vana vawere sekuru kana kuti vana vemuzukuru. Ari zvino ndevavo. Tsutsura chimwe ndawe siri kudiyana. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba. Wamukati rimwe side nasi timboonesana. Paka Masvingo chiri kuti tani. Baba pati pane murume ari kuchema. Ari kuti ndibatsire Zimbabwe pamwe ndiye ndisingaone kana kuti ishanje dzangu. Anoti ndakaroora mukadzi. Ndaroora mukadzi iko zvino tine mwana 1. Tine mwana 1 kudaro. Nyaya iripo ndeye kuti ane anzvadzi yake yaanotevera anova mukuru kwaari. Patinosangana neanzvadzi yake vanomhanyirana vombundirana. Mudzimai wangu anosumudzwa mudenga, dzimwe dzenguva vanotombodona pasi. Anzvadzi komana neanzvadzi sikana vanobva vatsvodana. Kutsvodana kwavanoita zvokutoisana rurimi mumuromo. French kiss. Mwana wa mai wangu nguva yareba ndakusuwa uritani zvakamira sei. Dzimweni dzenguva simudza mpata tirove kwakadzikadzika andiri yaiwe ndokumira andiri yambaikani andiri yaiwe pakatsikatsika simudza mpata pakatsikatsika simudza mpata pakatsika. Reporting to the angel. Mweya mutsvene wakati kudiko padeka tsvene. Zvitaishoko kuna Nicodemus. Zvikati kudiko kana muchida kunaka. Leviticus. Pakatakani pameya mutsvene. Simon Peter. Kukauyaniko. Eve. Kukapedzeseraniko. Mother Mary. Tapio. Woro mansi pali ndipata ni pro. Afana tuzipekechera turaiba. Jumanda wakachiweba kibedeka. Sipeni horo bai. Denyo roshuri binvo. Walk out web. Sipeni tim. Woro bait. Denyo roshi. Akoroshi. Airi. Po.
vo matitarika kumasvingo. Mwanakomana ari kuchema, ndakaroora mukadzi wangu. Icho kwati ndakaroora ndinotozika kuti mukwasha vauya nemari inooneka kusanganisira dzimwe mombe zvimachachi zona baba grocery ndakatumira zvinoratidza ndakuzikana ndiri mukwasha. Vanatezvara vachindiona vanotoziva kuti mukwasha asvika pano ende icho kwati kuti takaroora tiri vatatu asi ndakatora ndikutorema kudarika vamwe asi ndine kurwadziwa kwandinoita ndinonzwa godo asi nhasi ndatoya kuchimuti mundidzidzisewo pamwe zviri kundirwadza hazvina basa zvinowanika mukati mekurarama pamwe kwenyuwo zviriko asi mutima unoti kudii nokuti ndinoti mukadzi ndewangu ndega asi zvandinoita dzimwe dziwa kumukadzi ndinoona senge zvinoitwa but ihama yake pandinosangana nehanzvadzi Tsano anove mukuru kumudzimai wangu pakuteverana first born yanzvadzi yangu yemukadzi wangu murume kuchitevera mudzimai wangu ndiye wepiri pavanosangana vanomhanya vombundirana mukadzi wangu anosumudzwa mudenga dzimwe dzengu vakakararisa kutsika vanotodonha vese pasi asi chazondirwadze kwose vanokisana rurimi mumuromo mayanzwa sibhuti nasisi ndakatarisa ndiripo ipapo ndikabvunza mukadzi anoti tatasuwana plus chii chakaipa ihanzvadzi yangu takazoenda kune rimwe rufu kwatakasvika ikoko munozviziva kuti kugara panenge pasina nzvimbo dzakanaka kana muchigara pasi mudzimai wangu akasvika pakunogara panga pakaisiwa masadza Tsano vangu ndo vakadzenge vachibvisa sadza rakakabatirira pahembe yasisi wavo vachidimira zvakanaka sisi ita zvakadai so kuti ndikwanise kubvisa ndakarwadziwa zvekuda kuda kutotiza parufu kurwadziwa so inini handizivi kuti hanzvadzi komana nehanzvadzi sikana vanotamba kusvika papi nokuti ini ndiri kurwadziwa ndikaudza mudzimai anonditi inini ndichaguma ndaudza hanzvadzi yangu kuti zvaunowafungira zvinhu zvakaipa saka unoti inini ndingasvika pakutamba zvakaipa iri nehanzvadzi yangu tinenge tasuwana buda ndibudewo asi iye ari kuti inini ndiri kunzwa shanje ndiri kuona sekuti matambiro avari kuita haasiriyo Zimbabwe ndizvo here ndizive hangu kuti zviriko zvaitika kangani zvokuti asisina abhudhi anikisana zvokukesana kwanzi yange iri garo ziva pese patasangana ndizvo vanoita izvezvi tabva parufu havana 4 days avo parufu iko zvino zvindopa vaona mira zvakanaka magarira sadza achienda kanyenzwana achibvisa saka ari kuti ini ndakurwadziwa ini kutoudza mudzimai anoti ndakuzoudza hanzvadzi yangu kuti unovafungira zvakaipa. Vane vana vangani? Mwana umwe chete. Akura sei mwana? Mwana wacho iko zvinozvi achangobva hake pazamo vakutogadzirira. Mudzimai wake akura sei? Mudzimai wake 22 years. Ko Tsano kwanza Tsano ane 35 years iye mukwasha ane 25 years mukadzi wake 22 Tezvara 35 years but body yacho ndi bosho. Okay, pa 35 ane mudzimai Tezvara. Vane mudzimai ne vana vatatu. So aunza nyaya kuchimuti mukwasha haasi kugutsikana ari kurwadziwa ari kuti kunyange zvisirizvo but matambiro vanofana kutamba kusvika papi muri kuti abhudha afika achisimusa sisi achide achisumudza makumba kahaka obva tenderera akavabata akavasumudza mudenga dzimwe dzinotedza kutsika vodonha vese pasi sisi pasi abhudha pamusoro ndenda kusuwa hanzvadzi yangu mukwasha anenge aripo ipapo achichiona ake ava zviite vari vega vanotoita mukwasha aripo sevanhu vanofamba rese regai timbonzwa kuti zvakamira sei saka chakurwadza ndechekuti mwa chete baba Isabel uyo murume wekumasvingo ngangoisa runyoka akanyarara results anomaona manje ndini ndadaro the radio inspector Shekman Matono unobata Tsano nehanzvadzi kwanzi izvo Bosho naKB runyoka urwo rwakanaka chose asi ndaona sokuti inoda kuti muite izvozvo muri pamwe chete murume nemukadzi moisawo murume wake murume woisawo mukadzi wake muri yose yosiva uyu anonzi Makusha musainirana pasi eswedi Makusha ari padombo sha affidavit commissioner of oath of chinouya chinokuwanai yes amai 0713938538 hanzi ngataure natete chokwadi mukwasha uyu
kuti zviri kuitwa nemudzimai wangu nokuti iwo tete futi ka muroro futi kune vamwe ndizvozvo vari kuzviitawo here. I'm not happy. Haga French kiss. mwa Babeshabe munoziva here French kiss? kunyudza gejo Munoziva here French kiss babeshabe? ndo dzatoita kuita kutsvaira kuti madya nekukokota. Asisina buti zimwe dzekuwari kuti bvu pasi usacheme zukuru wangu aiwa ndezve vamwe asizvo edu zvakatika kune vamwe mzukuru chiyara muchema. Pa National FM paita munango. Hello pa National FM. Hapa miwe. Unachoa. Ndiani huyu? The RB the producer, bye-bye. RB Peter Zulu. Bye-bye. Bye-bye. Iye ndiye mumwe uyu. Basof. Iye ndiye mumwe uyu. RD. Peter Zulu. Iye Peter Zulu akazorore. Asati. But dziri kufambirwa na Nefia Semboa. Godobori. Sikamtata. 0713938538. Hello. Yes. Makubukasei. Jamunga mamukasei. Madzimai ndimi eka. Dini nasi ndiri kusaidira madzimai panyaya iyo. Ndiani watutaura naye? Nditauri nezita. Alright. It's okay. Kana wakaroora kana ukaroora munhu hazvirevi kuti munhu wako pane zvimwe kwete pane upenyu hwake. Saka hazvirevi kuti kana wakamutora iwewe tiisa zvinhu zvinomukuwadzisa ka hazviite. Ende munhu kana wakaroora hazvirevi kuti mwana wekumba kwenyu. Sei kana pazoita mamwe maproblems zvisaga hama dzake. Okay. Hazi wako zvekuti paupenyu hwake zvese unofanira kuita zvaunoda. Plus ivo varume vacho futi ndivo vanokonzeresa futi kuti vakadzi vazoita zvisina basa. Vanokonzeresa sei varume? Havagoni kubata vakadzi zvakanaka varume ivava. Ko amutaure here kuti murume wangu hausi kundibata zvakanaka? Hatombonzwiwo futi nekuti ine hatigoni kugadzirawo futi unhu hwemunhu. So kana iwe uchiona kuti murume uyu hasi kubata zvakanaka unodii kumuramba, unodii kumusiya wotsvaga unonyatso kubata zvakanaka? Zvakafanana neiyeyo ngaangosiya kamunhu akadaro paakaona kuti hazvisi kumuiti akadii kungomusiya pane kumukwadza. Aifanira kungomusiya? Aifanira kutongomusiya pane kumukwadza. Zviri nyore here? Zvinofanira kuita kusaka zvakapfava ndezvipi? Saka ko izvo zvinoitawo here kuti uri muimba yemumwe murume wabva waenda kune mumwe murume? Hazviite, hazvitomboita. Ende kana hapana ari perfect manje panyaya idzodzo ende izvo hazvitomboitawo futi. Hapana chinotomboita pane zvese, asi chinoita kuti vanhu vazitanga kuti hwani inyaya yekusanzwisisana mumba ndo panotangira problem. Okay. Ndapedza zvangu. Aiwa tinotenda mwenezi. Ibepa rakarasika. Identity. Aiwa zvakangonaka futi. Zvakanaka zvinotenderwa. Paita munango pantedwe. Legeza ndikative pa 0713938538. Hello. Makadiko. Mamukasei makadiko zvenyu? Mushe ndiani wedu watiri kutaura naye hapa? Anonzi Tafadzwa nato manje kwaziko kuseko. Tafadzwa kwaziko uko? Wakwalato chaiye. Tibatsire Tafadzwa kuti unokwanisa here kupa mukadzi wako umwe murume uchiri mupenyu kugara naka 1 kana kuti mukadzi anoiswa rinyoka here kana kuti murume anoiswa rinyoka here? Okwadi baba kana ari mukadzi kutoisiwa anogona kuisiwa yeye ndiyatogona mamovement atoti haashiriwo. Kuti unenge uchimuda but kuti asabude hako ukia? Kaka ndo chokwadi chinenge chiripo nokuti kumuroora kureva kumuda. Yes. Saka kana ndazoona kuti mamovements ake ari kuita ka haashiriwo ndotoisa password. Ko zvakaipa here kuti mukiyane mese? Kuti iye kana achikodzera kundikiya anongondikiyawo. Asi pamunomuisa munomuudzere kuti ndakuloka?
aiwa zviudziwe munhu ungauze mbavha kuti ndakakugadzira apa iwo ndida kuti uone kuti zvinhu zviri kufamba sei. Hazvitaurwe hazvitaurwe izvozvo bhozi nengoti unotobata mbavha yako baba. Saka kana zvadai so manje unenge wabata mbavha yako unenge wagara wakuziva kuti ndigere nemhandu. Ugere nei? Nemhandu. Unenge iri mhandu iyo bhozi. Hapana nokuti pakutanga kwezvinhu tinenge takaita zvinhu tichiwirirana. Kana zvadai so kureva kuti hambaisina kuwirirana yatova mhandu. And ukamubata ukaisa central locking system ukamubata wobva waita sei Tafadzwa? Kana ndamubata akuziva zviripo anenge ane kodzero manje yekuti achienda hake kana kumba kwawo bhozi. Hapana kwandinogara kugara ndine mhandu. Wamudzidzisa? Ndiri kwazviko. Ko akafa? Akafa hapana password ndinouraya baba. Anonoka kupupura. Aiwa kuna zvinhu anenge asati arwadziwa. Password inongorwadza chete baba. Okay. Password inongorwadza chete kana yarwadza munhu otaura ataura orunhuda. Aiwa Mutsavaviri. Nyaya yerunyoka haina kunaka. Shukuru kuvimbana kana rudo pasisina garai masiyana nokuti vana godobori vanozotadza kurodo. Alaye gompofu vahosi mangwana mamuka sei? Mamuka sei baba mfana. Tamuka kana mamukawo. Rega ndingoti turuka mari kacha akavari mwacha mufundi pamari. Sorry gogo tibatsira itinzwe. Ndara yeru. Azvano mfungourayana wausi. Runyoka rwaitwa kare. Nekuti varume vedu vaiziva kuti takavimbika. Aingosiya isage runyoka woenda hake kuinera kwavaiti kuinera. Asi aingoziva kuti mudzimai wangu ndirongomuona akagara zvakanaka. Nomazuva ano naiwo madzimai enyu aya makutongoisana utsinye. Nekuti makungoti uya abuda. Saka ndinokumbisa kuti dai masiyana zviri nerunyoka urwu. Runyoka rwaibvumirwa kare noti mazuva ano. Aiwa makare ndokwaitwa runyoka manje. Ende rwange rusingaite zvamakuita mazuva ano izvi. Waingovhunura kana kuti waingoita mujuru. Pane zvaingoitika sevovha watongoziva kuti aiwa ndo zvaitika izvi. Rwaisakuvadza? Aiwa zvasingakuvadzi. Asi waibva ukurumidza kugadzirwa zvobva zvangopera. Waizogadzirwa nani? Naanenge akupa runyoka ye vaitoziva kuti mudzimai baba mufana asingakwaziswe ruoko. Waitora runyoka pakumhorosana ikoko. Okay. Saka zvaita respect yekuti mimi pakumhorosana kuye kwamunoita ropa rine zvarinonoita. Saka zvaibva zvangobvanwa zvakadaro. Zvobva mangogadzirwa. Zvino mazuva ano makutourayana wautsinye wamakuitirana. Ko mujuru wamuri kutaura ndewerweyu? Runyoka futi. Rwaita sei? Waingobva wangoita kunge atingati kuti kudiko. Aina handigoni kuzotaura mazima amwe akareruka. Ungoziva kuti zvaingoita runyoka zvinoita churu orai. Okay. Mari yapera gogo. Saka tola kuti ndezvemushonga. Ndiwandoteverana pazamo. But ngoma kanyemba zvinoitawo kana mazari wene zvine hunweyo. Okay, dai manga muri mimi mukwasha, muri mimi tsano. Muona mudzimai wenyu natsano tezvara vachita izvo maita sei? Izvozvo ndinosiya zvakadaro ndovasiya vagare vese handiti vanenge vanotodanana murume nemukadzi. Mungarambire mudzimai izvozvo? Bvudzi aiwa kanyemba hauzounwa kanaka munokudzimabva tizvifarire izvo. Kisi nebasa yakangofana nemvura wani. But aiwa yekuisa rurimi mukanwa mwa iro. Vaita sei? Yekuisa rurimi mukanwa kuisa rurimi mukanwa rimwe richina mukanwa. Kuti rurimi. Kuti richinyura uku kurimo richinyura uku. Kuti wobva waita sei kuti mwa? Zvinoita here. Ndosaka vaudza nyaya. Aiwa inini ndakumubatsira kuti aiwa ngasiye vakadaro vanhu vavo iye ngatsvage kukuenda vasiye vagare vari tu. Aiwa vangarambika vanogona kungotsiura vonzwa pamwe itsike kwawo. Kana kutombobvunzawo kune vamwe vanoziva vechikuru.
vakuru kana muchitinzwawo tibatsirewo vana vamusharukona kuti ofakawo murume haasi kugutsikana. Aiwa ngava vasati vasiyana ngavatange vafamba kune vakuru vabatsirike tinzoti zviriko here munomu. Ini ndoti tsano futi wewe kuti aiwa kanyemba mwamwa yanyanya kwa. Hello National FM. Hello. Yes marara seko mama. Yarara marara seko Bosho na KD. Ndimi vatiri kuda chaivo ndimi mauya nguya kanaka ndiani? Dama itatuwa padombosha ya pangwerume tibatsirewo padombosha apa. Iyo Bosho yoyanza zinanza ziyo matambirirano yana kunaka. Chicha shata. Pachivanhu chedu chaicho hazvibvumirwe hanzvadzi nehanzvadzi munofara zvenyu munowirirana asi pane muganhuka izvi zvapfurikidza izvi. Vajamba bhodhi zvazopfurikidza izvi. Chapfurikidza apa ndechipi apa? Kamumbundirirano rurimi mukanwa. Rurimi mukanwa kaBhozho pane anofanira kuita mumboisana karurimi mukanwa vese vese. Hanzvadzi hazvibvumirwe kana dai makapanana hagi yacho pane ine hunhu yekuchechi yekuratidza kuti ihagi yerudo rwekuwirirana. Yes. Hagi yerudo rwemurume nemukadzi nehanzvadzi inofanira kusiyana. Alright. Saka pachivanhu chedu chaicho izvi zvapfurikidza izvi. Hanzvadzi yako unofanira kumuremekedza ndibaba vako. Saka anofanira kuita seiko mukwasha uyu? Mukwasha uyu inini ndiri kufungidzira kuti dai ambogara pasi kana natete vemukadzi wake ambovapawo nyaya yake kuti nhai tete ndizvo here ombonzwawo kuti tete vari kuzvionawo sei kana kuti kana zviri zvekumba kwavo onzwa kuti ndizvo zvavanoita kumba kwavo. Pamwe takasara ka. Halo? Pamwe takasara vamwe watoo kumberi. Aiwa kuna zvakadaro. Hagidzi pane yekubasa here? Yekumba yemudzimai wako here? Kana kuti hama sekuti sesuso tinoshandana nasisiruru pane hagi here yekuti tinoshanda tese? Hagi pane hagi ine kahuni kongoredza kuti vanhu mangu haganawo zvekudai zvekwedza kuti welcome ndakutambira hanzvadzi yangu ndafara andisika kungoti ga zvobva zvapera kungoti ga kwete zvino kana yoramba vanhu vambundirana yamwamwamwa yakachirwa nehanzvadzi yangu kunosvika pakunodonha pasi yapfurikiza. Ingomusi. Okay.